Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Harare vachinyomba Passion Java Panganai by birth vanyora kuti ivo vari pedo tiitireiwo farewell check yeuyu angadai akarikitwa nedhimoni akabhenda shaya vari kureva Panganai Passion Java muporofita wedu wenhema. Tisakanganwe baba iye Passion Java akati iye hachaita zvemasikiti, hachatukanana nababa Harare vanhu vasina nebasa. Adedzera kuti iwe baba Harare wangofanana namadungwe namakandiwa ndo vanhu vamunofanira kuti mutambe mega. Asi vanhu vadedzera kuti aiwa Panganai ari kungozviita zvemasikiti, tomuziva ana achitsvaga vanhu vahombe enezvaari kuna makandiwa of which makandiwa ane following yakawanda. Kana Panganai akupera ndozvaanoita izvozvizvi of which guys musakanganwa kuti Passion Java mazuva ano ari kunyomba makandiwa achidedzera kuti iwe wakati you are more gifted than God. Wakambozviona kupi? Saka vanhu vari kudedzera kuti iwe uri kuseka mumwe, asi iwe kana uchiita ndimi dzako dzefake tine takakutarisa zvinhu zvako zvese une uchingoita, asi tinokuona kuti uri kuita zvinhu zvefake, uri kungoda mari, uri kuda relevance. Kana wakudonha kana wakupera unotsvaga vanhu vahombe. Saka ndizii guys kuti munoti kudi nazvo, asi baba Harare ndozvavataurawo. Munongoziva baba Harare naPanganai ungati ndiTom naJerry, time after time vanongoburana, asi baba Harare vangoudzwa kuti dai wangosiya because zvawatanga izvo wakutoita kuti munhu uyu amuke, ndozvaanoda. Ana achida kuti aita sei atukwe kana achinyombwa kudai so vanhu vanobva vaziva nezvake because zvinezvi apera. Saka kana makutotaura nezvezita rake makutomuita kuti aita sei amuke mashiripiti. Saka guys handizivi kuti munoti kudii. Please comment down below mutiudzewo kuti Panganai zvemashuwa zvemasikiti achazviiti here. Please don't jump our aids. Thank you so much guys.